murume wacho mhuri dzemukadzi akapinda ari panamba 3 uyo anga angobata muti chete. Saka ndakamboda kuzama kuti ndiende kumawendo kunobuda na kubva na mawendo ane mabagla paya. Ibva ndakukwanisa kupunya nepakati pawo. Ndakapinda nepakati pawo bva ndasanzira nemakuda iso. Ndakwanisa kubuda panze. Ndabuda panze ndanda kumhanya ndinobuda kunze kwegedhi pana anonzi Thomas Support ambotaurwa. Ndakabva ndirwa ndare ndibva ndadwa pasi anga akabata muti. Saka pandakada kuzama kumuka aida kundirwa musoro nemuti. Ndibva ndavhara muti neruoko rwangu rwerudyi. Ndopakabva ndirwa nemuti paroko ndopakabva pachokera ruoko rwangu ipapo. Saka ndakabva ndapera simba. Achibva ati uyu ndamupedzera kwasara mukadzi. Achibva abva ipapo achimhanya. Saka pandanda ndarwa ndiri pasi apa wangu wasara wangu wapinda vari vatatu mumba ndopakabva wasvika vawandibata wandisunga makumbo wandibvisa mbatya dzangu dzekumusoro wandisunga futi maoko achibva wachinjana kundirowa. Saka wainditi paone wandirowa panenge pachetuka nechamboko chacho wobva watera nemakena wepepa spray wachispraya muzvironda imomo. Saka ndanda kunzwa kutsva zvakanyanya kuti maziso ndasinatsi kuona zvakanaka muviri wangu wanga wakunzwa kutsva. Ndakumbirawo mvura zvakambonzi mvura pakutanga wakamboramba undipa etlasi pachibva pazoya mugomo yemvura pandasvika bva kundikupira mvura yacho kumaiso zvokuti yaitondibvumira kana kuti ndimwe ndakatazomwa mvura yacho. Basi tamdare zvakare Ngurunda Nomen ndiwe Muchenje Patrick ndini kana tutara mulomo unotara sezvandikuita kusimudza izwi ndinonga vasinganzwa zvakanaka wamwa kuseri wadoa kunzwa nyaya dare remunhu wese changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuripwa nemombe 6 yomembo dzako chitupa nemari yedare kutara izvozvo ndinome Ngurunda achitaurira kuna Patrick Muchenje. Uya mugare pakati taura tinzwe Nomen kuti zvakafamba sei. Yongori muswa pamusoro mambo pamusoro mambo yongori muswa 21 February kwaiti kana amwana sekuru edu kuona Ngurunda 21 February utaura kwaiti kana namo kumara ndikodi kuona Ngurunda ikoko tachibva taenda kunhamo na Carlos na Grison tikaenda zvekuma 7 dzemanheru toenda kunhamo paya tonga takasvika takuti kuma 9 iko taomana chando chacho kwakutonhora tikaitidzoka tadzoka mupamba tochengerwa ndakangobatana tese takangodaro tasvika pamba kuti akomana kuti takuenda alright chibva ndapinda ndivhure door ndopanaona pateka bva ndihedha nditongovhura pedzi door ndadonha pasi ndasimuka ndakusimuka uye akabva atobuda kuti vana Grison yangu wasati kuti ndakakarara ndiri pasi Grison vaibva vadzoka na Grison paya vatanga kukikirisana na Patrick. Ini pana mukoma mukadzi ngara tobudawo achitiza ndibva ndamutodzvi kumbata takukikirisana paya chidhonzana paya awa kukikirisana neuyu saka kukikirisana mamwe vanhu raini wakazwa noise kusha wakanyanya kuye vanonzi Thomas Support akatosvikawo ndiri kukikisana nemukadzi iye ndakamudhonza uya kukikisana neuyu zvadaro ndibva ndadzoka ndati uya kuno Thomas munhu yandakabata ndabata nechikomba mumba pana tohedwa pa mumba aibva bata awa achikikisana ndipo ndakadzoka mumba mamwe ndibva ndatora chitoro kunene ndabva kuboka mombe kumanhekwa dzine zviri pamudaini imomo ndibva ndatora chitoro kwekara mhanya kune ndinga kukikisana kwekuya naye na Patrick ndanga romuruwane nditoba ndikatongoda tomboti tore demo komana na Grison aibva siya zvedemo kuna kudaro raini rava razarawo paya haya noise vanhu ngavatoita sei kanzai ngatovabatanidze uyo ati vatouya nemukadzi wacho vatavabatanidza vengero vari raini manje vatavaisa mungorwanzi handei kumba kwacho vatadzikira vatasvika pamashopu kana vanhu toita sei usiku uno zvinhu zvatozvokumateni toita sei kana vanhu ngativaradzai ngonokuti hatiziva kuti takawatsunura auzivi zvavanoita ngativaradzai tiri panapo vatarara pungwe yazofuma ya 2022
kuma 2021 handi inaye kwa sabhuku chitonge nyaya vataenda pa sabhuku Nguruni handi vatatunganya Patrick aibva abvuma kuti shuwa mandibata nemukadzi kanzi komana ndikumbira wandisekuru futi site kwedu futi ko kanza ndikumbira kuti nyaya iperere panapo atoita sei kanza komana takati tusimudzira mberi kanza aiwa baba ndikumbira kuti nyaya yedu iperere panapo komana ndokuita sei ndokuripa yenyu vatati saka atoita sei ndiwadani wamwe Carlos naye ndonga muningina une mukoma ipapo vatati chiripe 1000 nyaya yako iti ipere zvaivambo chema chimutata aiwa ipapo hadisi kumira ba ipapo kana uratiwirani pana kana pasina apa tongosimudzira hedu mberi zvanzaiwa wamana ndabvuma ndinokupai paati ndinokupai ndopa akati paizvezvi mari izvi zvanditori naba mari izvi zvaneta saka kuti iwe wabvuma nyaya uta kutorina mari uwedza kuti kudini zvanai ayo towekerana pa ndine mbudzi dzendinadzo ndine 4 nenyenye diki 2 kuita 6 achibvudza atorwa mbudzi dziya achibva dzauya zvane vanhu saka ngatichajiranei pamari yacho kuti mbudzi dzinoita mari dare ichibva ati anoita 100 ichibva dzangobviswa ichibva asava ne900 ichibva saka unobvisa rini imwe yacho zvanzi musi wa9 March ndinouya ndibva ndabvisa 9 March yakwana taenda padare Patrick haana kuuya chibva tati toita sei chibva tadzokera futi kwasabhuku kuti zvakamira sei zvanzi munhu wenyu haana kuuya chibva taregera kati rega tiende kuna Ishe Makumbe vatasvika kuna Ishe Makumbe zvakanzi nyaya yenyu mimi uya noti uyu paakaona kuti toda kuti musi wa9 akabva aenda kumapurisa unotomangara kuti ndakarwiswa ndakarohwa zvakanzi Makumbe nyaya yenyu iri kumapurisa ngaitange yapera ikoko saka toita sei manje vazotoona kune ukama takugara pasi ndikati handi kuna wachikore vamuna kutibatsirawo iparasvika kuna wachikore tavata tongwa nyaya yedu achibva abvuma handi madheti acho ekuti auya abhadhara haana simbobvira auya uye aingoti ndiri kuchekapo ndiri kuiti chingofamba ndiri kuchekapo ndiri kuti dzimana tazotoenda uri musi weSunday iyoyi yatabva vatadzokera kuti nyaya yedu iyi yakangomira petu isu tiri kufamba iye arongoti ndiri kupi asi kwake isu tiri kuenda kumapurisa zvese tiri kuita hatiziva kuti zviri kufamba sei kanzi rega tikuye pasi muuye endei kwamakoni ndopatakazoya Sunday panapa kubva taturawo nyaya yedu kana tiri kwachikore kwamambo chikore izvo zviri kutaurwa wakabatwa here nemukadzi apa hapana marambiro apa hongu uchangamira batwa ndakabatwa asi ndachikumbira kuti nditsanangurire maitikira zvakaita kusvika pakubatwa kwangu kuzosvika pakurohwa kwacho chokwadi ini ndaibva kunokwarisape ndokunogara mhuri yangu musi mumwe chitorutarwa saka ndiri mubhazi rewahwenje rinoenda kwedu kutandao pane nhamba dzakandifonera dzebhadhi but nhamba idzi ndasina kudzijaira mufoni mangu ndabvunza munhu wacho kuti ndiwani unotifonera saka tinonzwana nemakati bhazi raifamba vana kuti mira wakadaro ndichakufonera kana bhazi rasvika pachena mbuya ndoenda pasina noise ndokufonera ndibva ndafona bheki kunhamba yacho ndine Takudzwa anoshanda kwaNgurunda Takudzwa mushandi wake uyu unambva ndamuziva mukomana uyu kuti Takudzwa mudzimai wake zvochokwadi ndaifambidzana naye saka aiti kana achida kutaura neni akati azwa ndibata pafoni aigona kutuma mukomana anonzi Takudzwa wacho saka pakati ndini Takudzwa ndakava ndamuziva ndikati wati kudii mfana zvanzi ana mai Ngurunda kana wasvika uye kuno kunhasi nda kuona nhasi ndikati ini ndibva kunoona mhuri nhasi handisi kukwanisa kuti iwe ikoko ndokuna kuzosvita mumwe musi ndibvazvanzi manje mudhara matadza kuti uyana hasi munyaka kuti kumirira hazvisi kuita ndikati ora ndichazoona ndoita sei kana ndasvika kumba ikoko ndibva ndasvika bhazi richibva ratidzikisa panyawo ndopandogara pamashopu bhazi richibva raenda saka kwakuma past 6 mukomana achibva aya zvanzi mudhara mazodi ndikati ndakada kuzorora ndogona kuzomuona mumwe muzvibhadharo zvanhasi hazvisi kuita saka musi wacho ndakazama kufonera nhamba yemukadzi wacho direct nhamba achibva yaramba bva ndatopinda mbabva ndazorora kumatime ndifadza kuma past 10 dzemanheru so tisati tasvika kuma past 10 mukomana waipaka achita mazodi akati hanzi kana uchikwanisa unokwanisa kupiwa muriwo ndokubikira kunoko saka mukomana ndakamupa muriwo zvechokwadi achibva aenda nawo saka pandakazopinda munzira ndakuenda kumba kwacho ndakasvika ndibva ndanogogodza pawindo mudzimai achibva avhura keteni pakandoona achibva apoterera vaenda kudhoo vanovhura dhoo ndibva ndapinda mumba
saka ndakamira mudining make yakati ndinokey door ndiri mudining ndiba ndada kufamba kuenda bedroom pake yekurara nechekumberi mukadzi paadada kubata door yendo ndopakarwa door vatanga kutoridza mhere saka ini ndandiri muconfusion kuti chii chakuitika wozi apa anga andiudza zviya zvekuti wanzi kwaitika nhamo kwana sekuru wacho kwamadora zvinhamine sezvo ndaita mazuva ndisipo ndasina zokuti kune nhamo zvichikwairikana kwakusika saka ndichiri muconfusion yekuti kodhora arwa munhu akuchema zvafamba sei ndopandakaona munin'ina wake anonzi Carlos ndi akatanga kupinda mumba akabata chamboko nekeni yepaper spray pechipiri pacho pakatira anonzi Gilson mukoma wake akabata kuti paper spray nemuti murume wacho murudzi mukadzi akapinda ari panhamba 3 uyu anga angobata muti chete saka ndakamboda kuzama kuti ndiende kumawendo kunobudana kubva ndaona mawendo ane mabhagla paya ibva ndakukwanisa kupunyana nepakati pawo ndakapinda nepakati pawo bva ndasanzira nemaoko daiso ndakwanisa kubuda panze ndabuda panze ndanda kumhanya ndinobuda kunze kwegedhi pana anonzi Thomas Support ambotaurwa ndiakabva ndirwa ndare ndibva ndadwa pasi anga akabata muti saka pandakada kuzama kumuka aida kundirwa musoro nemuti ndibva ndavhara musoro neruoko rwangu rwerudyi ndopakabva ndirwa nemuti paroko ndopaka pachikokera ruoko rwangu ipapapo saka ndakabva ndapera simba achibva ati uyu ndamupedzera kwasara mukadzi achibva abva ipapo achimhanya saka pandanda ndarwa ndiri pasi apa avo vanga vasara vanga vapinda vari vatatu mumba ndopakabva vasvika bva vandibata vandisunga makumbo vandibvisa mbatya dzangu dzekumusoro vandisunga futi maoko vachibva vachinjana kundirowa saka vainditi paonenge wandirowa panenge pachetuka nechamboko chacho vobva vatera nemakena wepaper spray vachispraya muzvironda imomo saka ndanda kunzwa kutsva zvakanyanya kuzi maziso ndasinatsi kuona zvakanaka miri wangu wanga wakunzwa kutsva iva ndakumbirawo mvura zvakambonzi mvura pakutanga wakamboramba undipa etlasi pachibva pazoya mugomo yemvura vandasvika bva vaita kundikupira mvura yachiguma izvo zvokuti yaitondibvumira kana ndimwe ndakatazomwa mvura yacho saka pakandidira mvura kudaro akandida almost half bucket yanga yasara achibva ndidira muzehe wangu yekurudyi achibva bata endro andiri kuti akabata bucket anonzi Gilson mukoma wake achibva ndira pashaya ava nebhucket racho vachibva ndibana nemabhutsi saka ndopandakanda nzeve yangu ipapa neziso bhozi ziso akarwa nechamboko chandikutara ichocho nemusana miri wangu wese ongoro nemadhiranga ekurwa ya saka wapedza kundisunga kudaro vanhu ndopanga kuti vachungana pichana pichana saka ndobva vaitaura maphotos nemavideos vachitida kuzvitendedza pasocial media saka ndakarara pasi papapo mudzimai akazouya naye naye anonzi Thomas Support amene takamubatira kupi ndopandakasunga makumbo angu inini yemudzimai vachibva vati manegedza kuti tipinde mungoro wachibva vati watisungamidza kupinda mungoro udaro ndopa wafamba nezinongoro wakuenda kwandirogara inini saka takapfuura nepachipatara pandakumbirawo ndirapwe sezvo ndanda kunzwa kurwadza zvakanyanya zvanzi aiwo hatikwanisi kubvumidza kuti urapwe wakatongodzika mungoro kunhu watiza patasvika panyawo zvakataura zvechokwadi wakaita pungwewo wakandirindira riri mungoro ndezvechokwadi mangwana makuseni pakapfuura kombe yekutanga newe kunokwaurisapi kuma past 5 wabva wamisa kombe zvanzi vaimuone munhu atabata nemukadzi wedu wakakwanisa kudzika mukombe wakakwanisa kudzika wachitora maphotos nemavideo wakaya bhazi rechi2 kumapast 5 rewaenda Africa rikaita zvimwe chete izvozvo wakakwanisa kudzika mabhazi wachitora maphotos nemavideo zvazvo zvimwe chete zvazonitira kumirira bhazi rekwawenje rinopfuura na 6 kupedzisira ndoratira kuti timunyadzise bhozi inini ndoshandisana navanhu vacho kwawenje saka da kuti waone kuti mumwe ndo zvaita saka bhazi rero rivhara nonoka kuuya vatanzi ngoro ngaibopwe futi tichiende kwasabhuku kwawo kwakudarira uri kwangurunda pandakumbira futi kupfuura nepachipatara paya kuti ndikupfuura ndirapwa vaibva varambidza kundirapa saka tangotidarike pachipatara bhazi rati kwawenje raira rangu wakamira ndipo rakabvara waya vachibva vavhara rodi vamisa bhazi vacho kwakuna dhiraivha anonzi Pitoto konziko zvamira sei muri kuvhara rodi zvanzi ada kuti muone kuti mumwe wenyu utamubata nemukadzi wedu saka vanhu vakakwanisa futi kudzika mubhazi vakakwanisa kudzika vachitora kuti maphotos nemavideos tibva tapfuurira ipapapo ndobva taenda padare pacho pangurunda ndopo wakasvika ndakasungwa saizvozvo vakandibvunza kuti iwe takubata nemudzimai uri kubvuma here ndikati ndiri kubvuma saka murudzi wemukadzi achibva ati abvunzwa nedare unzi mukadzi uri kumuda here akati mukadzi handichadi zvanzi iwe muchenje mukadzi uri kumuda here ini semunhu airwadziwa ndakabvuma zvekuti ndikwanise kusunungura nyaya yacho ipere ndikwanise kubva ipapapo ndikati hongu achibva ati mudzimai takumurongedzesa apa tisati taenda kunorongedza ndopakanzi tinoda muripo we$1,300 US ndibva ndati handina mari bhosi kana mari idari chai ndakatobhadharirwawo nedzimwe hama dzangu dzangu dziripo so ndobva zvanzi toda 1,300 ndibva ndati handina mari zvanzi unotipa tractor ndikati tractor haisi yangu zvanzi mombe ndikati mombe dzangu inini dzakafa zvanzi saka une chii ndikati mbudzi ndo dzandinadzo zvanzi pambudzi dzacho unokwanisa kuti pangani ndikati ndine mbudzi 6 ndobva vakanzi mbudzi dzacho 6 idzodzo todzipa vhalo $100 waibva watuma mupurisa wavo akanotora mbudzi but pakaenda akini ndandisipo
mbudzi dzacho dzinogara muvillage imomo panonzi pakamuruku saka vakangoenda vanotora mbudzi dzacho ine ndisipo wapedza kunditonga nepakacho nditsinonatamba wachonzi ngatiendei kumba tonorongedzesa mudzimai hembe dzako dzibva dzakandwa mungoro imomo dzibva dzaendeswa futi kumba kwangu kwandogara inini awo waridzi mukadzi ndopakabva wadzokera kumba mukadzi ndibva ndasara naye so ndakazokumbirawo wabereki wacho mudzimai kuti munokwanisa here kuchengeta mwana ndichizoona ndodii saka wabereki wacho kwati isu hatikwanisi because mwana edu atongwa isusu tisipo saka ndibva ndakumbira mudzimai saka toti asi ndogarisana sei pana because ini ndinewo mukadzi wangu handinaye mai wangu nyakundibereka wangu waripo kwati inini handikwanisi kugara nemuroori asiri muroori wangu wandinoziva saka uye wangu handikwanisi kugara naye saka ininiwo futi mwoyo mangu ndandisingadiwo futi kugara naye saka yakazongoti inini ndakuchiona kuhama dzangu kwekuenda handauzoziva kuti ipapo pacho akaenda kupi asi patakazenge kudaidzwa kuda riri kunyamazira kwamambo Chikotora ndopakazouya natete wake tete wacho wachindiri kugara naye village 34 ndokwakatemwa muripo wemombe 4 ikoko ini handira kuzviramba pana ndakakumbirawo mazuva ekutsvaka semunhu ndichiri marwadzo mbotsvaka mari dzekuchipatara nemari dzekuya kumatare kukoti kwaMajor Street saka tabva ipapo kuna zvechokwadi mambo kunyamazira pakati pamadhetsi ekuti tizive kudari ndakatomufona ndikati zanhasi ndatadza kuya tiri kurapwa ndiri kuharare akazvinzwisisa kechi2 ndakatadza futi ndabva kune rimwe dare kuno ndikati ndakundikana ndasvika kumba uko miri yangu iri kundirwadza akazvinzwisisa saka pechitatu apo pane dheti rekupedzisira chazotonga uri musi wechingani tabva futi kudare rimwe rekunogwe ndopa ndakati ndakundikana futi kuya akati unenge wauda kutamba nedare redu saka tichaona kuti nguru wachada achikudii samushure mwezvi ndopa ndakazoona mari mwezi musi wa2 mwezi unowu ndakamuka makuseni pandaona musi pane panext pakaonema mungu achiti pane munhu aisa tsamba nepasi pedhoo atanzi muchenje kana amuka anovhura dho tasadza payo kuereka ndopa ndakaona paine samoni ranga ramawerenga panapa kwamambo Makoni nenyaya yekudana nemudzimai wangu saka ndokusvikira kwandaita pazuva ranhasi iyo wadari ndodaira kuti nyaya yazvito abvuma nyaya asi kungoti dambudziko rakaitika nderekuti wana ngurunda makatora mutemo kuisa mumaoko enyu panenge paine nyaya inenge yakajeka asi mochitora mutemo kuisa mumaoko enyu mune maakupara mhosva pane imwe mhosva. Ini ndiri mukoma waNomen tiri vatatu muno madzikoma ake. Chekutanga ndichakumbira kuti mutiregerero changu pakuenda kwavachikora. Munonzanisa Messi Makani. Takavhiringidza mafambiro edare takazodzidziswa tatobva ikoko. Chikonzero chaive chekuti pakugara kwedu taifunga kuti vamakumbi vari pasi muhaiti navachikore. Saka takaendawo kutaona kuti panga paita kanenge kaelement kehuori kakaitika muchatiregerwa ipapo. Iyo hatisi kufamba but taakutaura nyaya zvairi kuti makatora mutemo mumaoko enyu, makatora mutemo kuuisa mumaoko enyu kupara mhosva pane imwe mhosva yaparwa. Icho wachamira iyoyo iri kwaMajor Street Court. Ndofunga tapinda kaka 5 manje paMajor Street apa zvekudare repedzisa riri musi wa10 July tikudzokera futi papi paMajor Street Court apa. Ivo vamuchenje vakatopinda mudare, takapinda mutese, vakatobvunzwa kunzi kana pamhosva yavakatadzirwa iyi ungade kuti muridzi wemukadzi akakurowa kuri kuti ndiwe kutonga mhosva ungade kuti akuwe mutongo wakaita sei. Vakakumbira dare kuti Nomen aende kujeri for 6 years. Kusvika ini ndazobva negweta kuHarare zvaakonzera kuti nyaya itandidzwe kuti pai patsva. Saka iri kufamba ndo pane problem kuti uyu anga aine nyaya. You cannot solve a wrong with a wrong. Nanditi
uyu abatwa ane mukadzi wemunhu handi atadzi, but imimi manje maakuenda kundoponda munhu, maakundonyangadzawo futi. Unopati chii uriwe? Ya, icho bali chamutaura chakamira. Pakutaura kwaita kuti akarohwa, hatigoni kuzviramba nekuti nyaya iri mukare. Asi atobvuma uyu ataura kuti takamurohwa. Uyu akarohwa pache zvake. Inga atobvuma kuti ndakarohwa. Atotaura kuti takamurohwa. Zvazvemadhigiri nawo. Kuti akamira sei. You see, une nyaya because tiri kuita dzidziso mangwana kuti wadaro for example anotaura kuti pane akakutotora kutotora demo kutoti atouraya akazonzi aiwa usachadii usachatore chii demo. You see, panyangadzwa iwe wakuenda kundonyangadza futi wese. Asha dzinoenda nadzo kuti pandakavhura dondi yakabva atanga kuda sei kusimuka kwandakaita pandakasimuka ndine hasha ndiyakatanga kutondirowa saka kusimuka kwandakaita ndakatosimuka ndine hasha dzakanyanyisa. So ndoda kutaura kuti haangakuroika iwe uri kutaura maamakawanda sekuwanda kwamakaita haangakurowi nekuti maamakawanda handiti. So zvinorerutsa nyaya yenyu yanga yakadii yanga yakanaka kuti munoenda mondorowa matomupa instant justice. Isafanira kuti inge ichiita saizvozvo nekuti pane kuti pane akanganisa. Asi iwewe panzvimbo yekuti ukorekte munhu, right, mumubate moenda naye kune authority motaura kuti taona munhu ari achiita zvakati sekutaura kwaita obvuma nyaya yake otongerwa nyaya yake. But pane kuti imi makatora manje nemhiripiri nechinyi muchidira muchirowa nezvitirobho muchityora ruoko muchiita chi and so forth. Zvinorerutsa nyaya yenyu inenge yakaparwa abatwa nemukadzi wenyu mombe dzamava muchida kuti muone dzese idzodzo akuzvirapisa akudii maita instant justice inoramba ichitaurwa nehurumende kuti haibvumirwe. Uremu hwenyaya hunoreruka. Abatwa ichokwadi hapana munhu anotuita likely kubata munhu aine mukadzi wake mumba, especially ari mumba mako. Yes, pane zinyaya ipapo. But raita zinyaya inoda manje kuti uone kuti unoita handle sei maissues akadaro, so that mangwani haupari imwe ngozi pane nyaya yaparwa isina ngozi wotozopedzera wane ngozi. So ndo pane pakudi ipapo majaji kana taakupawo mutongo tenda kuona kuti tinoenda kuita mutongo wakaita sei nenhau yenyaya dzamakaita idzodzo ende dzamuri kuye kumakotsi, which tinokwanisa kutaura naye kuti nyaya dzekumakotsi dzibve nekuti ijeri raanokwanisa kuti andopinde nekuti akaita instant ndo mazoti makatsvaga lawyer anokwanisa kutsvagawo futi lawyer then oita maloya then but semaonero andaita pane nyaya yekuti inotomuendesa kana kujeri. But taichitaura naye kuti shamwari hona wakakanganisa, kukanganisa uko woenda wondowisidhrowa nyaya iyo, isusu tokupawo mutongo wakareruka wekuti unobhadharika kuti nyaya yenyu ipere. Handizivi kuti unopaona sei ipapo. Ndiwe wati mukoma
ndizvozvo paya ari kukoti haangati ngoisiye yakadaro ngasa withdraw hake ngasa withdraw. Okay, saka isusu toti isusu sedare sinzi nyaya yacho yakukoti because hatiatenderwi kuti titonge iri yakukoti, toti isusu momirira mopuwa judgment yekukoti mozouya kuno kutodi tozoipedzisa after mapuwa judgment kukoti. Mtemo unoti kana nyaya yakune higher court smaller court haibvumirwi kudi kuibata. But yekupindira mudzimba haisi kukoti kai iri intertwined dzakapfekana. You cannot separate one from the other. Kana ukoti kwacho kunonzi makamunene mukadzi munhu ndiye iri munoziye mukadzi. Pamusoro imamo ini ndinoda kuti baba mukoma wangu kuti wanzwisise kuti zvanzi dare rinoira harigoni kuchaenderera mberi nenyaya iyi pamamiriro yakaita kusvikira iro dare rapera. Hatina kuidismissa nekuti pane nyaya yakatanga kubva nyaya iyoyo ndokubva yazvara zinyaya rakakurisisa. Saka kuti titonge imwe nyaya iro zinyaya rakakurira racho risati rapera dare rino harikwanisi kuti ridi. Asi sekuti kwandaita kuti taiti yando withdrawa iyoyo kana yando withdrawa taiti taakuitonga toitonga yo withdrawa oripirwa chii nhau yake iyo inenge yadi yabva. But sekutaura kwamuri kuti aiwa iyo inofanira kuti irambe ichienderera mberi iyo inotodii yoenderera mberi yazopera iyo kumagistrate court tozoya totonga nyaya iyi kuti kukoti yakanzi uyu haana mhosva akaponda hake nekuti mukadzi wake anga ari. But semaziviro angu mutemo unotaura kuti kana dei ukabata munhu aine mukadzi wako ukaponda watotonga kumurwa kwawatoita watotonga zvese watozvitonga. Saka mhosva yacho inenge ichiri kupi wazvitonga. Wazvinzwisisa. Saka pane ndokupai maexample taura kuti ndichiuzokupai maexample ndiani pamusoro izvi. Inini ndiri mambo, inini ndiri mukoma weiyeyu neuyu akamhan'ara kukoti hatisirisu ndeari pamuchenji. Isusu hatikwanisi kuvati withdrawai. Dare rinokwanisa ivo vari kuda kuwithdraw. Ndozvati ingadataura ndiri kupanzwisisa. Ndinoda kuti kana ivo vari kuda kuwithdraw then vanonowithdraw nyaya yechitongwa as you said kuti kana vanowithdraw munenge mane leniency panyaya mutongo wakuita seiwodzikira. Asi kana vachi ivo havakwanisi kunowithdraw, ivo ndivo vane decision yekunowithdraw kukoti kwamagistrate. Mambo muyananisi ndizvozvo. Mambo muyananisi handinowanzwa ndaeka uyo aramba kuti inini handidi kuti idi withdraw. Handiti imi kana dai vamabvuma kuti toda iri kuti idi kuti awithdraw ngadaenda ndakutaura neuyu ndomutaura maimplications. Ndiri kutaura maimplications acho ese ndotaura naye kuti nhau yako iyi hongu wakanga wapara chimhosva. Saka
ndine matauriro andinodi kana makuda mabvuma imimi then ndochienda kusecond phase. Nekuti wenyaya nyaya uyu yekurova itori nyaya itoriwo yega inogona kushayisa kuti chinhu ramutarisa kuti munozowana munogona kushaya matochadya zvakawanda nenyaya yemakapara uku. For example, munoziva club 99. I doubt 99. Kwakuine ainzi Mbanga. Mukadzi wake akanga achitasva ari mumotikari pahideout. Shamwari yacho ndokubva yaenda ndokundodaidza Mbanga zvanzi iwe mukadzi ari kutasva kuno manyaona uyu akabva auya nepfuti ndokusvika kwangu ndoti kubva auraya munhu chikomba chiyai yakazoiti yakuenda kukoti uyo akanga adaidzwa naiye Christopher Mbanga wakanga wacheo ndiwo akatozobatwa nemhosva kuti makadii but akanga aine mhosva ndiani wakatozovharirwa wakapika. Ndiani akauraya chii munhu but pakanga paine chii paine mhosva yekuti akanga achitasvirwa chii mukadzi but akaisa mutemo mumaoko ani ndokubva andouraya munhu vasara ane zimhosva. mambo wada kuti munzwisise zvavari kutaura muzvienzanisa. Iwo arikutaura kuti makarohwa munhu handidi ndakarohwa aini ndakarohwa nokuti paakandihedha ndichibata isi tiri kutaura hedu mhosva tiri kutaura nyaya dziripo. Iyo icriminal handisi kuitonga nekuti toenda kutarisa mafacts and so forth but tiri kutaura zvinhu zvakadi zvakaitika kuti imimi tione tiite enlighten each other handiti tivhurane chii sewanhu wauya kuna mambo tionesane. So it's up to you to take it or leave it. Nekuti mandipira inini ndinoweya ndoona kuti nyaya iyi zvakamira zvakati ndofanira kubatsira mhuri idzi sei. Last week kwakauya umwe mufana muno mudare aitasva kamwana kane 15 years handiti ndobva hanzi nevabereki roora vachidaurooresana ikoko iyo varamba zvakanzi handirori ini handirori haana kuziva kuti ane chi ane zimhosva ndokuuya kuno awatoda pfuma ndokuataura mutemo wapo mazuva anaya kuti even imi munhu roda pfuma mune maakutokanganisa mune imhosva yekurodza mwana ane chi because mutemo wavo kuti iye zvenizvo 18 years. Iwe ungada wakatobvuma manyaya yako uri kukoko wakatobhadhara kana kapfuma bichana kamombe kekuti wakadii wakakanganisa uri kukoko asi wakaramba wauya naye pana pamambo isusu taakukuendesa mumapurisa anhasi akatofigirwa akusei iwoyo but imhosva yakadii ingada yakangopera iri kui iri kumusha but yauya mumaziso edu isusu tochiedza kamwana kakona kane makore mayo wakatanga kutasva uine makore mayo ndakasvirwa ndine 15 years inga patori nezimhosva wabereki wacho wakutopara mhosva uyu wacho aitasva uyu akatopara mhosva yodii so ndopane nyaya yenyu apo ndopane nyaya yenyu saka ini ndatora nguva yakareba ndichida kuti ndikuonesei
saka doti iri dare tombopostpona kusvika nyaya yakukoti yadi then mozodzoka